What's going to do it? Wala baba katika kusafina na maibao. What are you doing? Yeah. Yeah. Adi deru jara. Hey, runjara. Ana bangkat jogo masih. Ogam gasgau seru. Kuna na garam seru na tisa. Mati mona kuti tisa ai. Yo muka toto no jan. Saru da dimi na ni ngali go jaba. Oni ana shani tumudu yo. Yo muro yi uchi. Boy taka basara go to. Kana bataka wani. Magawada na ni je basara to ni maro. Boy taka bas. Apa ga baba. No izaba Ala baba kiburo ngera. Zokuna mazuri munyarari. Uli chifu munadai kwa mwana huyu. Jana anaifana. Unapenda mkazi. Ituko mkazi wangu na hiyo. Unataka mkazi wako. Unataka mkazi wangu. Eh? Mwana mtaka wani. Koshi na tripana. Taka Mozambique. Taka Mozambique. Taka murigira mwana wako mwezi wapera tikirizi bati mwezi unoru kuyayo. Magaja mzazi. Taka murigira mwana wako mwezi. Magaja fasta. Bwana unangoshikwanisa mwezi mwana wako. Taka murigira. Ungati Jesus. Saura mdogo. Saka jima nani? Oi sasa. Jima nani? Jima na mdogo jima nani? Munadaipa mdzimai wangu. Taida kurya iyeyo. Asikuti zviri pane mwana uyu takazvikonewa. Zvakasimba. Zvisiri izvo. Apa basa sakana. Saka mushimuhirei. Uyu ungati ungauya. Ungauya chiendeka. Mozambique kunoshamisira chino. Kungashandisira. Varume veMozambique vatori vakapa. Vapi vatisingazivi. Vapi. Jawapa sina kuti vamwasa. Sara zishei. Pai mama. Ndakuenda joni. Ndinotokapedzisira ukoko kamwana ikako. Pane mamukuru, vakuru, varipo, mamukuru. Ndakatakatamba navo gemu. Nababa varipo vakuru. Ndakatakatamba navo gemu. Asi takazaenda hedu kuchimwana. Katisingadi mwana ka. Taida ivo mai vacho nekuti vanga vakanona. Vakanona? Vanida kureishamisa. Kushoda ropo. Ari kuonda.
arikunda ngizwe toro para wakana chi tayimune mura mwana uyu achifamba ndinoda kumurya titaura chu ndinoda kumurya mashina ona akatumira nyoka unochira magaro emunhu saka nyoka ere ifamba nyoka ndakaona nyoka yaona mupi muhope kapedza zvitara takatumira zisi ana baba ngadzaka mashura apa unopisana tadzimai koronasi zvaperera pano na vakaita sei nyoka yedu ndo yaisunga mudume mwana ichisunungura pachakati chikwi chishinda kuna mai tata topedza basa yaiona sokuti mwana mupenyu izvo mwana tata topedza naye kudhara tata topedza takazongouya takatuma murume ndiye akasvika asi vakadzi takatuma baba vako vaya vamaputu ivavo muzonana maputu mchiuraya mwana tikati baba chindei mutopedzisa basa tamirira nyama South Africa mamutoda mazuva zvikanzi mamutoda mazuva takakabata kudai kati mwana takakabata kudai kati mwana anoita zvikuita mwana uyu mwana zvatinoita zvinorwadza haleluya tichirowa Mozambique takabata kudai takati zvamungabva Mozambique kuuya kourayira mwana wake makadi kumurayira kumusha dazosvodeswa takati mwana anga asina mwedzi auya chero makazviuraya pano tongofona kuti makauraya mwana wasina mwedzi auya pano mozivana mwana anga asina mwedzi ofa musi wa7 saka patakapospolda paya varume vakafara lini zvisingaiti asi kuti tidzokere zvisina nyama kubva Mozambique zvinokufamba kuuya kuno chikuru kwakudzokera tisina nyama unoita zvinoita nezvezvo hatidi rangu tizwe Look at my shooter. ngompisai
Ya pano iwe. Saro kuroka. Fuga mama. Ano kuno kukana mtaro na profit. Choka mashuru. Mama graza atimishi zani. Choka mashuru. Amuka kudwe ne mashikiro ka. Kamwana kakono kati sekuru. Kana kanzi kane mudzimu kwa anengo ya msheni. Baba wako adizi. John Stelro Abraham. Adam Soroka zwa kukasi. Kiti girime de wangu iba. Ai, ó, Joshua iba. Ó, Joshua iba. Ade mwana suduruka pakati endai munomira uko kani chiko Abraham yada. Abraham. vane mwana sikubere kumberi panoitika zvinoitika apa endai uko Yada munhu. Baba